out of your mind you come from. So not tell me where you par or where you station. You will get headshot, headshot. Anybody boys, get caught. Like Jamaican economy, everything drop. Catch them on the blind side, every foot flat. Headshot, headshot. Be what a be, don't be what a not. Like a compressor chillin' night, head come a cock. Step in no part and a take chance. On the street, me nah surrender to no man. So me drive for some deadly weapons. Rifle shot kick down any King Kong. You must see why you be a funeral song. Don't tell me who me for sacrifice. So what go? What do ya? What are you running? Jadu kahar. Masela bas. Kwanga ziswa rutu kunda nekunas. Oro eja Unambona pana hapo. Ndiko ndio mwe topic yash. Bro clear. Oh, this is. Kola Mungu enda mkazi msina utare ngwa. This is. Dress me down botro. Anti magati. Kora koko. Ulichukora. Chura koko. Kasraute sweeping in the grass fast. Sweeping in the grass fast. Fast. Pari nema maxi baguzo. Sweeper. Pama tete zinema maxi rezende. Sweeper. Kwa kakata. Sisi ya kako. Anongo to tendija. Aiwa. Chukoro guys. Because Dau pass. ita. Dila because zati. Zati. Ani zvinowawa vanosema zvona zviri kuitika. No. Yeah, see ya. And then take a seat. Karapa iwe. Chiri pazvidhina iwe Unotende. handisina moto. Tora chidhina ugara. Tora chidhina ugara. No. Chidhina chiri bokache. Makamranga nhasi. Dana kanga kokapu ndiani? Aiwa. Ikapu ndiani? Uri kuda chikoro here mwana. Mune mbichana. Chigara pasi. Tonoita masilabhasi. Chigara pasi. Pakanyorwa chirungu. Ndinoda kuti munditsanangure kuti pano elevation apa panoreva. Panoreva kuvava kana kuti. Bozi radaizira raita pire. Elevation ndiva. Ndinzi. Sugar. Akuda kuti titasone kufundisa maringe nekaminyati. Unoona? Kabrongo. Unokaziva sarara. Sarara. Ndiri kuziva usarara. Unoona? Mbondudze zvinonyatso kudhaka chaizvo iro riri kutaura kuti rinogadzirwa kusanganisira neshuga. Unoona? Kudhakwa kwaunoita. Unoona? Mukandiudza kuti rinokudhaka sei kazhinji wanyatso kurirova iwe nokuziva unorova 20. Wakuita sei? Chiro changu mudzidzisi. Muna nezvibhamu kuchikoro sei? Aiwa achisi chiro changu. Hazvitendei gwika musava nezvibhamu unoona? Tiudzei kunoona brown crate hapo unoona? Chiro cha. Mudzidzisi chia dzinoronza. Chasiya gara chete iwe gara chete. Unganditi kancane. Chitudzei. Umo. Iti kancane ngoti tse. It is there. No. Right. Oh, pay attention, no. Sorry, sir. May I please go to the toilet?
May I please go to the toilet? I want to come down the toilet. Masila bana jaka wani toni to toilet no. Tambo, what time is this? What time is this? Oh, this is. Bless my dumb and you magazine. Chora Coco. Chora. Chora Coco. Explaining my definition. I didn't my high caramel. To my definition. A dosage. Udoswa kwako. Kutikaranda zodozi wa. Unaita say. Let us see. What does work and no kutsira kundurukuza kurukuta izvi. Kwaonoita ngati uri kumanya kana kuti uri kuregedza kana kuti uri kurega uri kufamba. Unoona? Nozi stage wakambeona. Mvundi zinoona kanaka. Slow motion yakainako. Magnet. Nenda kwa Manchester ndona basi. No. No, so would go to. Makuzodyira pa udzidzisi munhu. Our story now is about the Grand Prix. Are we together? Are we together? As those two are standing here, Orlando. You see, for my topic above is that about Grand Prix. Well, at least I do not see anyone who compare with me or who consider what I'm saying about now. Jerry. What does you say? I say, go and go to see you.